Tinokutambirai mabiya angu tikupungurire nhau dzomanhoko dzozuva remakumi mairi noina mwedzi uno waKukadzi. Kuno mudzimai wekwaMutoko ane makore 22 anonzi Tinotenda Kanyimo aendesiwa padare rodzimhosva nonyaya yokubisa mimba zvisiri pamutemo. Akabisa mimba yange yakuda kutosvika yaano mwedzi misere. Idi utsinye hwakadari hunoda kuti munhu agopfikirwa mujere chaimo. Tichagokunyepai kana agozozopiwa kuti mutongo wache wakamira sei. Hurumende yagoti iyo zvakanyorwa noVaPwere zvakatadza kuburika zvisvinu nokuda kozvirango zvoupfumi zvakaisiwa nyika nonyika dzokumadokazuva. Izvi zvinotorwadza nokuti vanhu vese wadoka wari kundobvunzana kuti ko hokonai wakuru wakuita mapwapwa okureketa zvakapusa zvakadari. Tinoimba kuti vachagochinja maitiro kana zvaita zvakanaka. Wamatemawo nyasi wabuda pokare wari kureketa kuti Zimbabwe iri kuda zvikoro zvinosvika zviuru zvitatu kuti igoita kuti fundo yevapwere itekeshere zvakaenzerana newamwe wese. Idi zvinotorwadza nokuti paribe chawareketa chokuti wadoda kugoita sei kuti waite izvi iyo hurumende yavo ichingogaro kuita mapwapwa okuti Ino mari yakawandisa kudarika iyo inoda. Tinoimba kuti vachagofunda kureketa chokwadi kubva ipapa. WaKembo Mohadi nyasi wareketa kuti ivo waribei chawakaita chakashata uye wanhu vese wari kuita zvokutetekera zvawanenge wari kureketa pafoni pawo wari kutovavhiringira kodzero dzawo. Wagoti ivo waribe ndivo ba wagorisi vaepo wakati kune vanhu vakaedza kuteedzera inzwi ravo kuti zviite kudaro kunge ndivo. Heno kuti chokwadi ndochipi mabiya angu. Nyasi waMnangagwa naWakembo Mohadi wanga wari kuparura zviri pamutemo muzinda woumbowo no Woumbowo hunogona kuseenzesiwa mukuita kuti nyika yedu igotekaire zvakanaka hweNational Data Centre. Tinoimba kuti wachagoita kuti zvinhu zvi zviite zvisvinu. Wakambotanga kuparurwa zviri pamutemo naVaMugabe muna 2014. Uku kundoenderera mberi nokuita izvozvo. Zvipatara zvikuru zvomunyika zvaano mwedzi inosvika munomwe paribe wakuru wakuru wagere hunde pazvipatarazvo. Wakuru wakuru wese wakange wabisiwa nowakuru wehurumende kubva mumwedzi waChikunguru wogore rapera. Izvi zvinotorwadza mabiyangu unosaya kuti ko hokonayi wakuruwa wanotigoringira kuti zvipatarazvo zvigotekaire zvisvinu sei izvo zviribe wanhu wanofanira kuzvitekaidza zvakanaka. Kupazika nzero kuri kuitika muhurumende medu umu kuri kuramba kuchinderera mberi. Unosaya kuziva kuti ko hokonai Marijoa aribe kureketawo nomanzere muhurumendemo kuti wari kugoita zvipi. WaMtuli Ncube wakagobuda wachiti wari kukumbira kuti makambani nowanhuwo zvawo wagoisa mari kuti hurumende igone kutenga mishonga yodzivirira dzihwamupengo. Apawo pokare nozuro uno Gurukota rezvekubuditsiwa kwemasoko nehurumende ragoreketa iro kuti Zimbabwe ino mari yakakwana yokuti itenge mishonga yedzihwa mupengo. Unosaya kuziva kuti chokwadi chaicho ndochipi. Tiri padzihwa mupengopo, nyika yoChina yagopa Zimbabwe kamwe kamushonga kanosvika 20 ozviuru okuti ibatsirikane. Kureketa kuno China yapa Zimbabwe zviuru zvinosvika 220. Toramba tichindovatenda nyangwe hedu tichikwanisa kuzviita tega. Bato reMDCT mudare reparamende raakutozviita ndiro bato reMDC Alliance. Kureketa kuno waMwonzora wakatoisiwa mune rimwe boka romudare reparamendemo wachinzi wari kumirira mdc Alliance. Izvi zvinotorwadza nokushamisa wosaya kuti ko hokonai kubvira kuvatungamiri weparamendewo waribe kuzviningisa uye kana kuti wari kuzvibvumira kuti zvigoitika sei. Zvinorwadza izvi. Blessing Chebundo pabodzi pona Lilian Timvios waenda kunotanga hupenyu mubato roZanu PF. Izvi zvashamisa vazhinji asi vazhinjiwo waribe kusamisika nazvo wandoti regai zviende zvakadaro. Kuno mumwe wedu anorairidza mutambo wenhabvu Aakurairidza ari kuchikwata choMalaga FC mudanho rochishanu rokunyika yoSpain. Toramba tichindotenda tichivimba kuti achagobenukawo nemwe gore aita ruzivo rwakawanditsa. Tiri tatamuke kuenda pasi rese. Nyika yeSouth Africa yaisa mari inoita mabhiriyoni mapfumbamwe omari yomunyikamo kuti wagoite zvokupa vanhu kamushonga kodzihwa mupengo. Izvi zviri kureva kuti kamushonga kabodzi kodzihwa mupengo kari kugoita mari yokuAmerica inoita iyo madhora manomwe ano makumi mashanu omasendi. Toramba tichiwatenda. Wamboeni nyasi wareketawo pokare wachiti iwo waakuchinja mumwe mutemo wachiita kuti irerukire makambani anobvisa mitero zvakanaka. Izvi zviri kuringirwa kuti zvigobatsiridza upfumi hwenyika hwaita kugwisiwa nonyaya dzihwa mupengo. Waingidzira pokare mari inopiwa vanhu vanenge vari kudzimba, wakaita sewakahwira hondo, wakaremara, poita wanochengeta wapwere, poita wahwarawa. Izvi zvinofadza mamabi angu. Tanzania yagonzi pokare iite zvokuburitsa umbowo hune chokuita nodzihwa mupengo. Nyasi waburitsa gurukota ravo rezvemari riri kuhwara nodzihwa mupengo ri wachida kuti aedze kuratidza kuti aribe kuhwara nodzihwa mupengo. Zvakatooma mabi angu. Nyika yoGhana ndiyo yagoita nyika yekutanda muAfrica kupiwa kamushonga kodzihwa mupengo kari kubva kubazi remubatanidzwa wenyika dzomuAfrica reAfrican Union. Wapiwa kamushonga kanoita zviuru 600. Toramba tichitenda izvi. Kuno mudzimai wekuChina agonzi achagopiwa mari nomurume wache inosvika zviuru zvinomwe zvomadhora okuAmerica nokuda kwebasa raagobata wachiri kuroorana. Izvi zvapuhwa pamutongo wapuhwa pakurambana kwavo. Idi dai kuri kwedu, haa wana mai watopfuma idi. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhawo.